Ngombo shanda nana baba yo pfano akasirwa nakavo monera ku pfano rina zu bata mushere legacy dza vakasirwa idzi kanti vari kuita mahumbwe tingati chi afana wa they are trying their best but pane dambudziko randiri kuona ndere kuti vana baba vacho vaigonesa Saka vana so tingati kugona idambudziko no because why ndiri kudaroka pane standard inenge yasetiwa na baba right so mwana kana akuya ini sefan ndajaira standard ya baba anditika so tarisiro yandozova nayo manje ndekuti mwana asvike panani pana baba pana baba Isi, tochifamba-famba, ndotanga nichiti, zvichadai. Pandochiona kuti maybe, no, zviri kuita sei. Pane challenge apa. Paletera unozotoona kuti, okay, maybe ndozvazviri. But nyaya iripo, ndeyekuti kuona kwangu inini, vafana vari kutry. Asi pakuti, kana uchiita, ukada kuti nemo futi, zvinokupa challenge. So you mourn it ago, Cephas. Unofungati, wafana orufana utezira, nemu nemere, maifama nana baba waka hundi, anufana kuiso waka kona kake, kundi ototanga yake nzira. Buzi mourn it andu neiteni ndi eguti, kashinji kazu kanori mwane umu nane zitaka. Ini itonga advantage, but it's munguwa chituko futi. Buzi wano wakutendire kutu ukure. Wada otu utanga wini ndia vudaro, otu zaru wato rini ndia vudaro. Kutu rini maskira haka ipa vudaro. Kutu wakunguru wa, utibabu wako wakambu kamina wakambu pusa apa wakazudewa wakazukura wakazushika apa wazofa. Iwo urukudo ufutu kutu family ma steps wa wazono. Wada otu zaru wini ndia vudaro. Chinu iti kaneje kutu mafanzi aga nzwisisa kutu mwana wa dembo, mwana wa chibadura. Uyu mwana wa andisi kuti kanzeve kaka affecta maZimbabwe nzere kunyanya because kune dzimwe nyika vanogona kutotambira munhu kana katunguya baba vaimba rege akotanga kutongoimba tumwe tumusamba chinakadai pop vanogona kutomutambira but muno muZimbabwe zvoita kunge unotonzi warasa chi gwara re raifamba na baba saka ini ndinoti nini vanfana sezvataura mukoma vari kuzama but the area hombe yavari kuita ndeye kuzoda kuramba vakada kubatirira pachi pakuti baba wangu vairidza so because pani poita kunguru tokombita na baba whereas baba zvavaka seta hazvitombopitike saka ndakapamenza zvakaita sasulu chakaita sulu aba outstanding pavana vakawanda vashakabva mukatambira musambo wasulu yawe anoridza dendera but anika kuzonoda kunofuse akakaita nezvima acoustic achita tuma house ndo zvakaita kuti ange inini kuvana vashakabva vari par ground izvozvi sulu ndinoona kunge anika that why Because chakaita kuti tributi sulu tiketi munomzwa kupfuura vana vevamwe ndiye kuti akashansa that method yamakutaura kuti akati okay baba vakasiira apa vachinzi Simon Chimbetu iniwo ndo Zulumani Chimbetu but ndorambere ndangobatirira pamatsimba ababa vanzwisa nokune misambo yakawanda irimo pasipezuva inoda kungoita zvinoita vaimbi vedu vasati vafirwa vana vakafazofirwa nana baba mai manje vamwe varipo ukatarisa maIndia paunta mabusiness avo mwana tango trainwa ari ku primary school cheko tomwana tori kuseri ku shop achito bata achito by the time yano pedza chikoro akutoziva kuti business inofambiswa sei akutopinda pandima kudhara pandikona kuti ukatarisa vamwe vano vashakabvuka mwana ngatori pamwe ndiwe bora pamwe ari ku acting pamwe ari kuitawo zvimwe zvinhu then ozonzi baba afa onzi yogare nhaka yababa wako zvine zvazvinovhiringa here izvozvo muimbi anzwati ningi afa all of a sudden anditika unotoona kuti kumhuri patotanga imwe struggle itongoyawo from nowhere vakubvunzana ndiana chadini vakutotsvagana amongst themselves ipapoka vakutotanga kuti ndiana chaimba sababa ndiana chadini
mutopaona manje. So izvozvo zvinoburisa pachena pointa murikutaura manje. Kuti ari muIndia kamwana kanenge achidziva kuti change ndo chinja so machirande aya ari kudiwa. Konapo konapo. Ipapo ipapo pa ZTN Prime. DSTV Channel 294. The place to be.